Ndichikutambirai zvekare pano paHadzirari 263 pano pandokuzivisai manews updates ezvinhu zviri kuitika munyika yedu yeZimbabwe. Kana uchiri munyowani pathis YouTube channel, kusubscribe mahara wotina on the notification bell so that patinoramba tichidzoka neamwe manews updates uchange uchingozvionera. Panapa uchange uchiona manews updates ezvinhu zviri kuitika munyika yedu yeZimbabwe nguva nenguva, misi nemisi. Saka ndati subscribe, ndati like this video, zvinobatsira kuti video rino ringe richifamba kune hama neshamwari. Sekuziva kwamunozvita mhuri yeZimbabwe, Hatirare ndiye anouya akabatanidza manews updates. Manews updates panapa ndinoyanawo ndakamabatanidza. Ndinenge tichiitira kuti uwane manews updates akati wandei pasame video. First update. Vadikani, ndisati ndataura maupdates aya, nezuro ndakaposta video rakarwadza nyika yese yeZimbabwe, yakarwadza veruzhinji, ende nyaya yacho ndadzoka ndine full information muzuva ranhasi, ende ndichaisa futi video rasisi veMushakabvu vachitaura kuti zvakamira sei. First update zvayo inyaya yakasiyana neiyoyo, inyaya yaDJ Fantan. DJ Fantan vanoshanda vari kuChusport, vanoita zvekurekodha mamusic. DJ vanoshanda vari kuChusport nana Levels, ndokwa vanoshandira ikoko. DJ Fantan, ndofunga vazhinji vanonyazoziva nezvaDJ Fantan, vakarambana nefirst wife yake. Arambana nefirst wife yake akabva aenda vanopfipa mumwe mukadzi, uyo mukadzi waakugara naye zvaizvezvi. Ex-wife yaDJ Fantan iri kubuda ichitaura kuti hongu ndiye anogara nevana, ex-wife ndiyo yakasara nevana, akati aiwa vana vangu ndochengeta ndega, iwe ita zvawafunga nemukadzi wako wakada wechitu uyoyo. Sikanzi DJ Fantan vari kugara vachinetsa ex-wife yavo kuti ndauya kuzoona vana vachingoswera vari pagedhi. Zvisinei, mukadzi uyu ex-wife ari kuti aiwa akasoda kuona vana. Kana munhu waita move on chibva wafunga nezvemunhu wawaitira move on iyeye, kwete kuti unenge uchiti rimwe gumbo aiwa ringandibodzokera kuya kwandabva, rimwe uchiti ringandidzokere kwandiri izvezvi. Hanzi gutsikana nezvaunenge waita, ndiwe wakazvifungira wega. DJ Fantan vari kunzi vanenge vachinyepera kuuya kuzoda kuona vana, asi uri kuda kuona mukadzi uyu nekuti atsvinda. Hanzi munhu akatsvinda munhu anenge auda kudzoka. So ndo zviri kuitika, ndo mirova zvakaita. So da kuisira video re-ex-wife yaDJ Fantan. After wapedza kuona video iroro, ndine news dzinorwadza dzinosiririsa. Ndatimboone video ra-ex-wife waDJ Fantan achitaura kuti DJ Fantan vanomunetsa. Ndatone this video. Izvezvi maifafiva apo kubva musondanyora statement rekuti zvonizvo ndiripo amunoti missing. Handina kana any call yandakanzwa kuna father vachindibvunza kuti how are you, vana vari sei, right? Zvokutadzirana tikutaura zvokutadzirana, uri pari right here nevana, hapana chiri kudiwa here kuvana, hauna chavaida kutsvaga nyaya kwamuri, ndo zvavaida kunyora kuti hanzi missing chiongwandona nguva yekuti ndiri missing. Munhu hanzi musi wa5 akapedzera kuoneka musi wa5 wacho musi wa6 kuseni watondoona kuti nditori missing, handipo kudhara, watondinyora kudhara kuti hanzi ari missing. Guys, kana tangoramba vanhu ngatibva tangorambai moyo yedu, ndatibva taidzidzisai kuti ngatite zvevanhu vatinenge taanawo, not kuti munhu anitonga anopenga asiri kuziva zvaari kuda. Ndo unhu hwake hwaaigara achingoita hwekutonga asiri kuziva zvaari kuda from day one. Paakambotanga nemukadzi wake waanaye, akadzoka kwandiri, akazodzokera kune mukadzi wake. Confusion yakazara musoro. Kana uchita decision mulife mako, sit down unatsoona kuti zvinhu zvandiri kuita ndiri kuzvida here, mukadzi uyu ndomuda here, ndiri kuita sei, kwete kuti munhu unoti zvanizvo uya ndichamuda then everyday uda kugara uri pagedhi pake everyday uchitanzi ndiri kuona vana. Nemi vakadzi chimbondutaurirai nemi paconference panapa, ndofunga masingle mother pavanhu 745, ndofunga masingle mother ari panapa akawanda. Ndo zvinoitiwa here mababy daddy enyu kuti vanoramba vaya vari everywhere vachingotanzi ndikuyozona vana, vanoda vana in that way. Munhu anoda vana anonatsoita zvekuita sei, chimbonditaurirai. Munhu anoda vana anodii, anoita sei? Munhu anoda vana anogara ari pagedhi everyday achitanzi ndayozona vana. Next update vadikani maZimbabweans vari kupandukirana. Musi unoenda vaposta news dzemumwe mukadzi akarongerwa matsotsi nomwe muZimbabwe South Africa ikoko. Arongerwa matsotsi akabirwa imba yese akasiwa
ari pamhene ndakariposta panapa pa this YouTube channel. And then nezuro ndakaposta nyaya yemukomana akaurayirwa 100,000 rands South Africa. Ndio mari akaurayirwa ende akaurayiwa neumwe futi muZimbabwe. Vadikani zvinorwadza zvinosiririsa. Ndoda kuti muone video rasisi vemuShakabu vachitaura full information. Kana usina kuona first video rachona zvandiroda kuita ndikuisa link mu comment section. Ndaisa link mu comment section video rekutanga racho pakatangira nyaya. Saka mutsiro ancheta link rinchangunyora kuti pakatangira nyaya. And then bandaisa link pe blue pa bandaisa link. Ungono pressa pe blue kana usina kuona kwakatangira nyaya. After wapedza kuona this video udzokera kumashure unopedza iroro. So zvandoda kuita dakusiya muchiona video apedza kuona video insati rari ndichange ndichikubatisai ma news updates ezvinhu zviri kuitika munyika yedu yeZimbabwe. Much love. Yeah, isi uspana andika kutasa kuri kuoneka andika saka una chipokutanga tada kuti tite zvinhu zvakanaka newe vachimanja zvokona kuti no uri muurayi because utori banditi ausidotaura because dai ungosiri banditi ka ungada kufaita bhora. Hello guys, hello everyone. Murisei kuri kuseni kudai. Murisei. So yesterday ndakaita live. Yesterday I did a live yandakaita. Ndichikuudzai nezve munhu akauraya hanzvadzi yangu anonzi Timothy Chisenga. So Timothy ari kutiza but hatisi kufungidzira nekuti ndakazoona mameseji evamwe vanhu vachiti hanzi Timothy is an alleged murderer. No, Timothy is the murderer. Akafonera shamwari yake iri muRustenburg. As in fact musi waurawa hanzvadzi yangu inini akafonera mamwe madzibaba vaakafonera achitaura kuti ndiisei pamunamato ndapara zvihombe. That was the message yaakaudza madzibaba kuti inini ndiisei pamunamato ndapara zvihombe. Anditi adaro Timothy anzwa kuti tiri kumutsvaga akafonera shamwari yake iri muRustenburg inonzi Forget, anoitawo zvescrape zvaaita izvozvo achimutaurira kuti munhu akanongwa kusondela uko ndini ndakamuuraya munhu akakandwa kusondela. Mubvunzo ukavawo kuti wakamuurayirei zvikanzi aindirwisa. That was a lie. That was absolutely a lie kana achindoona Timothy. Why? Because ndakakuratidzai just a clip of a CCTV. Kwavakafamba naye kwese vanga vakamusunga, you understand, like vanga vakasunganidzana naye nemakable tires. Vaine chimwe chimakanika chepanonzi pa HK vanonzi yaRustenburg anonzi Jimmy kana kuti James. Anonzi anenge ane kahukama naye kana kahufriendship hatizivi. Ende makameras ari kutoshowa vachifamba naye ari maisuzu yegrey yeumwe muchangani yeye. I've encountered muchangani akauraya hanzvadzi yangu izo ndikuzviziva, but ndauda kuita noise naye. Why? I have noticed certain things paari zvakangondiratidza kuti no ari involved, but I can't mention because of the investigations. And one thing I'm liking about this story guys, hanzvadzi yangu vakamuurayira musondela, vanoziva Rustenburg musondela. Sondela yacho kanzvimbo kakazara mikuku nezvimaradhipi hazvichaoneki nekuti zvakaita kuputirwa nemukuku. There is a lot of mikuku yakaita kuwanda musondela imomo. Handitika vakamubvisa mutauni vachimuendesa kusondela kunomuuraya. Handiti vamuuraya. Maybe the reason why ndiri so traumatized kana kuti ndiri kuita semunhu ari kuti zviri kumunetsa kugashira inhau yekuti nebrother yangu ita ive that close
to the extent yekuti even mine dzimwe hama muRustenburg ndini ndakafonerwa nepolisi to identify him. Why ndirini ndakanzi ndimuidentify? Hanzvadzi yangu anga akanyora namba yangu pabepa, anga akanyora namba yangu pabepa kuti my love, ndobva aita sei, ndobva polisi vasvikira kapepa kaikai kari pari deep inside the wallet. Ndopa vakandifonera vakati tanonga wallet yeboyfriend yako. Vanatovara fona because I know like semunhu aimaita business muDurban, I have certain people vaindistoka nekuzoita zvavaita, so I just thought vari kuda kuita zvavari kuda kuita nini. Ndikati no, I don't have a boyfriend because naa ndatofonera murume wangu ndikati nhai warasachikwama, akati handina, usazvidiri. But ndiri munhu wekuti ndikatongodhiniwa nenhamba ikandifonera ndinotoibloka kana kusatodera completely because nechitongozisa zvakawanda, you know, especially when you are becoming famous and other stuff. Avashoma vanenge vachikufarira, but that number pushed me kuti idere kana. So ndakadera namba, ndadera namba ndobva vanditi sisi ima munhu like namba, the reason why tati boyfriend yako yarasachikwama akanyora namba dzako pakapepa but akadzinyora sekuti MAILOVE, my love. Saka munhu anonzi my love obvious ichi girlfriend. Inova ndati aiwa ndinonzi my love more, meaning to say kuti munhu iyeye ari close kwandiri, ari muripi. Zvikanzi tiri kuRustenburg, anditi ndikati manje ndiri kuDurban, but regai ntsvage munhu wekuti anokwanisa zvikanzi no ima sisi Esmiki, dear man, how are you feel? Dear mwana wake wakasiya muRustenburg. Where are you going? Me. Good day. Okay, go and play. Okay. So polisi yakabva yandiudza kuti umfana ushonile sis, is dead. Ndikati, what does umfana look like? What is a short guy? My brother aitozikanwa nickname yekunzi Shorty. Rustenburg avatozi star rake kuti anonzi Juve. Full name yake ainzi Juvencio Mutuma. So ndakabva ndati short guy anentebvu here, zvikanzi yes. Zvikanzi ndikarega ndikupei mapictures ake, ndobva ndavapa mapicture vakati ndiumfana hai asiri. Ndikati show me the pictures. Munhu wangu, maybe I'm showing you my pictures ake asiyana naizvozvi, ndiratidze. Guys, all the pictures amuri kuona ndini ndakatanga kumaona. Ndini ndakatanga kumaona mapictures iwawo. Ndaona mapictures aya, ndabva ndavaudza ndikati ndiye riyena ibhuti wangu.
anga akasungwa newaya, vakamusunga newaya, vakaisa maoko kumashure, mwiri wese wakatemwa temwa temwa, the whole body wakatemwa temwa neiye anonzi Timothy Chisengo. Ndiye akazviita. Musandiudze kuti allegedly ndiye the murderer. He is not a suspect, he is the murderer. Akaconfessa his murder to other people. Like, I don't know why things like this is really ndinotanga kuzviexperience. Ndina bamunini vangu ndofunga munonzwa ndichitaura nezvavo. I was so close to him again. Ndakafona ndamutsveta kuchipatara senguva sekuma 3, like ndakabva kuchipatara 12 midnight ari muchipatara. Same in the morning. Mom can say, we are fine. I'm looking for a man. Anonzi Emmanuel Mauta. Same message came. Unfortunately, the young man is gone. So, zvinhu zvakangoma. But mhuri yake Timothy takaiwana. Anotoriona mai vapenyu vandakatoona ndikagara navo face to face nezuro. Anotova nemasisters vapenyu vari muno muRustenburg vandakatotaura navo maringe nezvakaitwa hanzvadzi yangu. Aminoti munhu akaita sei? Handitozivi. Yeah. Nehanzvadzi yangu taive close to the extent yekuti munhu aitova nevamwe vanhu vaitotaura navo nedzimwe hama. But when it comes to myself, naYuvheta iwirirana. Ndingave ndiri kuenda kuZimbabwe, taiswera tichitenderera tese muJoburg. Mungava muDurban vanhu vanomuziva, voziva hanzvadzi yangu. But like mapictures ndakamuona akandirwadza, but pain yacho haimboenzaniswe nepain ndichimuona achifamba kudai so paCCTV kamera achifamba nemoti yake so vachifamba. Damn. So I think as much as I brought the story to social media, I think as my family on social media, you deserve to know what happened. I think it was money closure. So pane vaibvunza kuti ko iye wekuenda ne1,000 yacho asaizivana neMondi. Aewa, dai mfana uyo akabatwa regardless yekuti achine 1,000 kana kuti haana, Mondi yaitongoivaita zvayaitoita. Because it doesn't make sense kuti wawapa mari hasiri wawabata, but waita magatsi ekunoti ndakukuuraya uchingoziva kuti mari yacho handiiwani. Meaning to say kuti dai akangobata ane mari aitongonomuuraya nekuti munhu uyu he is a murderer. And to hear matraces ake ane vamwe vanhu vaakacheka nebanga, ane umwe munhu waakatomborova ari kunzi akasara achifa iye akaenda kuZimbabwe. Like if you trace history yake, he's a murderer. He's a murderer on loose. Wekuti achapedza maZimbabweans akawanda muRustenburg. Iye munhu yeyu. Nekuti achangomudzoka muRustenburg imomomo maakatiza. Achangomudzoka oita futi zvinyowani vanhu vachingomuregerera. But apa akabaya wrong button. Why? Because he didn't expect kuti zvinhu zvichaita fast track the way it is like now. Aitoripo mufunga akatondiona pataitobvisa ropa rehanzvadzi yangu nekuita sei, because his house is a few meters away from where he dropped the body. This idiot. But brain dzake aifunga kuti sezvo Ivenzio ari mupfupfupi here, sezvo Ivenzio ari kadiki here, pamwe street kid arina hama. That's what he was thinking, this person. Because
akanga atokusha soko makuseni body isati yadiscoverwa kana kuti isati yaidentifyiwa kuti kamfana kakazodai karodana nemukadzi wemunhu, ndobva aona kuti people are not buying that story, ndobva ataura kuti vanhu vakauraya kamufana kaika vatomuendesa kumochari vatobhadhara full package yenyaradzo. Kana ndimiwo, who does that? Kusvikira my brother vakamuuraya same day, but anga afuta same day. Mapictures ake that person akafuta kudai, anga ine hasha. But ndakasvika kumochari flat, ndakanoma identify again for the second time kumochari kuti pala ikwanise kumutora. Guys, akapamurwa. Chirebvu chake ichi chiri kutoita sechisipo. I don't know kuti akapwanya nesando here. That's why I want Timothy, so that andipo closure yekuti kamuurayiro kacho kaive kamuurayire kaindika akaita which style. Maybe I'll settle in my mind. As long as asati andipa that confession, I'll never rest. Kusvika Timothy ndakubata. And this progress I'm doing, unotoona wega kuti zviri kungozviita zvega. Mfana wekwenda ne1000 haana problem, because ndiye munhu ane nyaya yese isiri yatainzwa nevanhu vemuRustenburg yekupenga yavaida kukavha mhondi yawo. Mfana ndiye ari kutoziva nyaya yakaitika, ende ndiye ari kutoziva munhu kutoidentify, ari kutoti munhu uya uyu ringava picture, chero mukampa rakada kufanana kutaura kuti haziriye munhu uyo, ndiye munhu wataye naye mhanu, ndiye munhu ane chimota. Ende mota havana kuiona, but mfana ari kutoziva kuti pati remota ranetsa ndere mota yakadai, Nissan MP300. Ende kutonobvunza vanoziva Timothy varitotaura kuti that's the car yake yacho. Ende vari mutsvage muchiziva kuti ari kufamba, mutsvage muchiziva kuti Timothy ari kufamba ne-MP300 yeNissan yewhite, ndo yaari kufamba nayo iye Timothy. Ane mukadzi wake waanonziwo akauraya murume munomu, akaenda kuZimbabwe waakatorera murume womunhu. And a lot of people vari kutaura Timothy akatitorera mukadzi wangu. Pane murume akatotaura kuti akatora mukadzi wangu akaita zvakawanda. Unodza ane hama yakatsika mwana, ameno nyaya dzakawandisa, but hapana akamuuraya. Izvozvo vanhu vakawanda vataura kuti ari kuti owa mamillions, but hatisati tambomurova. Hatina chatakamuita, tiri kungomirirawo nguva yachatipa mari yedu. But iye akaona zvakakodzera kuti anocheka hanzvadzi yangu ini nekuda kwe1000 nekuda kwe1000 ndo paanoona zvakakodzera kutora such a jovial young man. He was a happy man. People vanomuziva mungava muRustenburg, kwete nekuti ndiri kutaura kuti hanzvadzi yangu. He was so respectful kubva kumurume akandiroora ini nantaura kuti Sano is respectful even asati afa. Vaitaura kuti kana muchidaona munhu ane respect, Sano yuve. Even myself, ndikamutsiura chaiko Yuvenziyoka aitaura kuti ndazvinzwa masista. Ndazvinzwa sisi. Hana musi wakandipindura one day kubva tichikura tiri vadiki kusvikira aita murume mukuru. Yuve was so respectful. Waimutuka ukaneta achingoti ndazvinzwa, ndomungandomauraira aita achingoti ndazvinzwa plus. But anyway, it's okay. Anyway, it's okay. Zvekuti hazvo vari kuda kuziva kuti nyaya yaive nei yato just under the table. Asisina basa chatongopo ndechekuti mhondi ibatwe. That's what we want, because Yuve hakusina. Yuve akatofa. Chakutongodiwa yatongova nhaurwa iyoyo yekuti hanzi ndomuziva zvekuti vakambodanana nasisi vangu. Hanzi shota aizvifarira hake taimuziva kubva achatengesa mafoni nekuchinja maUS. Aifara kandi. He was a happy man. Pangava pakutamba. I think I'm trying to share with you my memories brother yangu. Pano pa Facebook muri kungozviona. I'm sharing with you guys. Muri kumuona Shorty was jovial. Aifara pangava pa Christmas mukamushaya maitongoziva kuti Yuve hapana.
maitogoziva kuti ivo hapana. Saka mawani chaiwo chero akatanda akamhanya akaita sei akutongotizana nemhepo. Do you know, like we are facing certain things zviri awkward. Tiri kusangana nema awkward situation ari kuti lead to information. Like nezuro tichifambira nyaya idzi esaingoziva zvedu kuti tiri kutsvaga munhu akadai, then boys iri riri kundibatsira iri rakabva raidentify wrong person, ndobva tatomisa munhu ya kuti hauna kwauri kuenda, kuti ari kuziva zvakaitika something. I can't give you the details because zvimwe zvinhu hazvo zvinozotikanganisa. So ndobva vamuidentify akati mudhara ndiwewo chichichichi, vapana vaya vatotsamwa handiti, ndobva tatoti mudhara aiwa chichichi, ndobva tatoinvolva community panyaya iyayi. Mudhara waya kutotya because community yekwavo kunonzi kusondela kwavakaurayira munhu havatambi, vanopisa munhu. Saka wayanga kutotya kuti ndikatonzi ndini. Do you know kuti munhu iyeye akapinda mufiye yekutotiudza zvataida tisingazive, akapinda mufiye yekutaura kuti no, ini ndakazwa nyaya zvikazofamba so zvikadai detail rese rataitsvaka tikariwana. Imagine kuti after some seconds ndobva tatoti kuti tikonfirme kuti ndiye here zveshuwa kana ngandei pakati tinotarisa zvatiri kuda nezvataona paari kuti ndiye zvatiri kuda kwakunosvika zvichiriko. Tikati no, mudhara usiri wesori, but anga atoti pachi information zvekutoti Juvencio is maybe with us spiritually achishanda mysterious ways yekuti tikwanise. Even pane nzvimbo yatakatosvika so mota kunyarara kuti zi guys, tikatsvaga anodhonza yakanyarara, tikatenderera panzvimbo ipapo tikatendera. Do you know kuti later we discovered kuti I don't know, I'm not going to tell you kuti takadiscover chini zvenzvimbo iyoyo. The boy was there achitaura kuti musadarike sisi, musadarike, this is the place. And isusu tachita kusiriko, but patatoudzwa nepakafira mota, pakanofira mota ndo pataida, asi tataudzwa kwenhema. You understand guys? I just want Holy Spirit to be with me in this situation, because ndega chaiko semunhu ka sometimes zviri kupota zvichindikurira, sometimes ndiri kushinga, ndiri kuwana rimwe simba randisinganzwisisi, but sometimes I'm becoming weak. But anyway, just help me with prayers kuti tingofambira nyaya dzacho zvibatike. Vari kuchengeta Timoti vaitewo mwoyo werudo, vatibatsirewo murume aitwe brought into box, ape hama dzake closure iye Timothy, nekuti mai vaTimothy vanonzwisa tsitsi guys. Chembere yakashushikana nezuro, chembere, like I just feel like my mother. Chembere yakaita seichafenda, vari muno muRustenburg. Ndakavaudza ndikati gogo, mwana wenyu akandiurayira hanzvadzi yangu. Ndakaudza gogo ndikati handisi kufungidzira, ndiri kukuudzai chokwadi, akauraya hanzvadzi yangu. Ndofunga ndiega mwana wavo mukomana. Shame. I feel sorry for the mother as well. I feel sorry kuna gogo, mai vakazvara Timothy Chisenga. I just feel for that lady. I don't want to lie to you. Ndakavatarisa vakaisa kachizambia, mbuya yakanetseka ndani yakateperera. Mena ari kufona. Mbuya yakanetseka ikatenderera ikakwira, yakadzika ikatenderera ikagara pasi. Anouraya mai vake neBP. Anyway,
guys pane munhu ari kuramba achifona ajasikingi kutaura kwandaita nemi kudai. Okay, kati akafona kechi3 ndodera kutaura kwandatoita nemi kudai ndiri kutonzwa kakurerukirwa, and also maybe message iri kusvikawo kuMondi, I don't know. Anyway, keep prayers coming, keep the support coming. Vamwewo vari kuisawo ma-e-wallet because we are using a lot of money. Mukomana zvake, to be honest with you, anga asina policy, but family yakakwanisa zvayo kuita zvainoita, but zvandiri kuita muRustenburg nechi vari kuisawo ma-e-wallets avo, vari kundipa emotional support. I really appreciate because tiri kufamba kungomuka kuseni like izvozvi makoza akutopinda yato parod, driving after driving, street to street, corner to corner, kuti zvifambe naye. So anyway, your support is highly appreciated. Tinotenda. Anyway, have a good day. Alright, hanzi namaybe toya tokuonai. Anyway, isusu regai tiende, vachave vachindoona ndiri panumber 22 Kiats Avenue, Protea Park, muRustenburg, ndopandiri. Anyway, thank you so much. Thank you so much, guys. Yeah, ndichapota ndichidzoka pasocial media because kwandiri kunoko ndiri one, just a few individuals. Guys, kana kudya chaiko anga munotondiona aumbowani kana simba rekugeza kana aumboriwani, kungomuka nekutopinda murodi. That's how it's like. So vane mapage muri pano, like there's power on social media. Kana uine page, pane post randakaisa pikicha reMondi. Kana uine page, guys, say my friends angu on media, vana Veko, vana Mabrijo, ana Sismeli, ana Royal Mint, ana Masiziwa, vana Mama Grey. Come on, guys, just to share. Just to share. Anobatwa unoraramirepi usina vanhu azviti. So social media is that power, and the power, I've seen it yesterday because we've done huge progress from that yesterday's live. Ne post rakazotera, we have done a huge progress. So continue posting. I just want to thank my mother. Tiri kushanda tichibatsirana kuti vawanewo mwana akauraya mwana wavo tichingodaro. Anyway, thank you so much, guys. My guy, address ava pasviki panapa hapasviki. Zvaadresa hazvina basa izvapa, hapana patori safe zvekudaro. Tiri secured, like iye ari kutotiza. Musafunga kuti ari kunditsvaga munhu, guys, musandityire. Atoziya, he knows how powerful I am, because akatoona kuti akatraya kuvhara makona ese, akatongoona kuti zvaendwa. Haatombosviki padhuze neni because hanzvadzi yangu was someone aive nebackup yakasimba from corner to corner muRustenburg. Yes, I'm alone here, but I have a powerful and strong support yekuti ndikungoti ndikafona kudai so convoy iri kutosvika. Saka hapana, musandityire zvekudaro. Musandityire vari kuti address I'm giving to my Facebook friends vave vandione.
because pandiri I need people whom I can relate to tichitaura hedu nyaya so that pfungwa hadziende kure. Situation yandiri unogona kungorembera patambo chaipo kutongoti rega nditeere ndotamba nayo. So if you have friends unombotsikama munombovarairwa, you understand. So anyway, asiyana naye Florence uyo ari kutaura zina basa. Musatoswere zvenyu muchida kutondichichidzira like izvozvo. I don't even want people anonditi unorawa naniko anondiuraya. Haana zvaanondita, haana kana zvaanotondiita. I'm the one who has got a powerful side here. He doesn't know my family, the guy. I know all of his family nepavanogara. I'm on the winning side. Saka zvekuti hanzi chichi hapana. Pana ndezvokupenga izvo zvokutopenga hakuna zviriko. So anyway guys, vari pano vari kunditarisa masocialites nevamwe vane mapages nevastorina isai all over the world in South Africa. Achiri muSouth Africa zvake kuZimbabwe asati aenda. Achiri munhu handiicheni. Pane umwe munhu akatomboda kundichichidzira ronga anga atumwa naTimothy kuti usaende kuma-CCTV. Pa-HK pakazara hama dzake. Ndakasvika pa-HK ndikapuwa CCTV. Inini, that's how strong I am. And nditori nenharo dzekutoti Timothy kana ifunga kuti achandiita back down kana kuti back off, I don't retreat. I don't retreat because kwandiri masmall mazimba anitaurisa umwe wacho siyana nazvo, ndosiyana nazvo. Hanzvadzi yangu yakatemwa, ukaiona here yakatemwa ndosiya. Your common sense is right to tell me to leave something. I'm not going to leave anything, and I'm not going to leave Rustenburg until I put this man into box. Simple and clear. Datopedza. So anyway guys, regai ndibatane nevari kufona pamwe vane nyaya dziri nani dziri kuenderana nezvatiri kuda. Tinogona kuzopedza nguva tiri pano izvo. I'm with you in this. Thank you so much, Nomate. Atisiani nazvo, people don't know what we saw. Thank you so much, Sinikiwe. They don't know what we saw. Murikuwana mapieces. Mukaona zvatakaona muRustenburg. Nemiwa hamuzivi you'll be in this train without fear. Munowana rimwe simba ramusati makambowana nekuti hakuna munhu anodaro. Dai akangotoguma nekutongosiya munhu ari right. The man is dismantled. The face you can't figure it out kunze kongori close na yuveseni. Utaurwa unzanzi back off. Aye, come on, fuck off. Anyway guys, thank you so much. Inini chirega in the end. Arafa zvinorwadza ukatoona madhikazi emuno ndeve muno havasi vekuZimbabwe, but vakati this man need to be put in books. This is not it. Even ndichisvikapo kupolice station ndakadrive one way Durban kusvika Rustenburg. One way, no sleepy no donwe. Ndakamupinda muRustenburg. Simba ndakariwana. Kana ndakawana simba rekurova mota kubva muDurban one way kunopinda muRustenburg, ndinoshaya nei simba rekumhanyisa Timothy. Ndakadii kutya kuti ndogona kuita accident, ndakadii kutya kuti ndogona kuhijackwa along the way ndichienda kuRustenburg, but ndakamusvika wani. Saka zvevanhu ndezvekutopenga. Isusu tinotongogara titongoita zvatiri kutoita. Titongoita zvatiri kutoita, titongoita yatiri kutoita nezvatiri kutoita meneko. But tinongotoziva kutoti yuveka zvinhu zvake zviri kufamba guys. Say family yangu, I've involved you in this situation yandiri. Dai ndiri umwe munhu musiri kutoziva mine life dzemo, but a lot of you have been disturbed. Why? Nerudo rwenyu rwamuinarwo kwandiri. Nemwoyo yenyu vamwe mamusingatondizivi. Makabatikana mukachema neni. You deserve to know the progress we are having here.
sevanhu vari kuchema. It is so unfair kungokudzai ndakaponderwa njodzi ndongodzima ndakadaro imi muri kundibatsira kumutsvaga. That is so unfair. You need every detail and you need to know my address pandiri izvozvizvi. Muuye mucheme neni kana achidai nezvivi ndouyawo pano kana ari kunditsvaga. 22 Kiatsi Avenue, Protea Park, ndo pandiri. Thank you so much everyone. And justice for Juve was a primary school what. Guys, zvimwe zvinhu munobvunza kumunhu ari kuchema ere. Ko family yaTimothy iri kupi mukadzi wake nemhuri. Mukadzi waTimothy akatora mukadzi wemunhu. Hanzi zvaakaita Timothy mukadzi waakatora. Mukadzi waari kugara naye, mukadzi yeye hanzi ndewa 77. Iye Timothy ndewa 91. Mukadzi yeye wa 77 akapoizena murume wake muZimbabwe. Nimo ndikanzi akasangana nemukadzi wacho. Apoizena murume wake akamupoizenera musondela imomo. Akadzinga hama dzemurume waakapoizena kuti musamuchemere pamba pangu. Musachemere imbwa iyi pamba pangu. That was the words, and these words are coming from people vari kusondera maXhosa. Vari kutoziva kuti the wife is an idiot. Hanzi adaro hama dzemunhu dzakangotora chitunha chemunhu wadzo dzikanoiga kumusha. Havana hembe dzemunhu wavo dzavakatora, havana property yavakatora. Chavakangokwanisa kutora mutumbi wemunhu wavo vakanoviga. Chembere iyoyi yaTimothy yakatora hembe dzemurume wayo afa nepoisoning according to postmortem. Ndobva yanopisa panze pegedhi kuririmidza rimi remoto kupisa hembe dzemufi dzese kubva kubhutsu zvitupa akanopisa. Apisa hapana mboita 3 days Timothy achibva atora hembe dzake nesecho yake ndobva atizira kumba kwechemberei. Munova mumba makaurayirwa hanzvadzi yangu, mutori nemhepo dzamo mumba imomo. Mutori nemhepo guys mumba momo zvekutoti uya akangonopinda noone vanhu vane madhimoni avo. Because pamba pacho ipapo after mudhara izvinhu zvake zvapiswa. Zvinonzi iyo chembere yaTimothy akashanyirwa nemunhu. Ashanyirwa nemunhu akumuperekedza munhu iyeye kuti achienda. Munhu wake amushanyira akatsika mwana wemuraini momo. Hanzi vakada kutombopiswa vana nemob. Hanzi abva atsika munhu. Ivo mbuya ava instead yekuti vati mwana atsikwa, vakatozviona ndobva vaenda. Ndobva vatopinda mumba vavhara dhoo ndobva visitor yavo vaenda vakafurana kuti enda tosara tichizviramba hatina chataona. You understand? So hanzi vadaro manebva kwakuzoona community yanga yakuda kupisa vakatozoponeswa nekuti pane akawitnessa mota yakatsika isiri yevanhu ava, asi munhu ari kunzi anga avashanyira ivo vakazviramba kuti atimusive. So pamba patori nemhepo dzapo vari kuda kuziva zvemukadzi waTimothy wati nevana 2 here vaakaita nembuya yake iyoyo. Asi mbuya iyoyo ine history haisitombobva kumaZimbabwe, history iri kutobva kumaXhosa asingatizive. Bad record ine foreign land maZimbabwenzi. Chembere yake iri kuZimbabwe asi iri kutoona zviri kutoitika izvi zvatiri kutotaura izvi iri kutozviona izvi iyo mbuya iyoyo. Saka mazimba ari kuita zvinogara zvakadaro. Mazimba ari kutoita zvinogara maoko avo matema kuti vakafurirana naTimothy kuti uraya murume nekuti rudo rwedu rwokupisa hatizivi, asi zvinonzi he poisoned the man. Paakada kubvunzwa nezvepostmortem akabva atoti musasamuchemere pamba pangu. Ava vakati ochisara nehembe dzacho akati I don't give a shit, akanodzivirimisa akadzipisa. Akapisa zvinhu zvacho kwakutosara vachigara. Ende mazimba mukadzi uyu muzimba, munhu wakapoizena muzimba. Unosarenda. Anyway guys, ndataurisei ndichiregerai ndimuke ndiwane kana kumwa. Juvenzia aive nemwana wake 1 ari kuZimbabwe ne1 ari pano, but anga akugara zvake vanga vakaseparata nemukadzi. Anga vakaseparata nemukadzi. Mwana wake ndiye wanda kuratidzai uye achiti handichi ndokamwana kake kaive kuno.
but ane umwe mwana kuZimbabwe, mukomana. Saka ane vana 2, mukomana nemusikana. Anzi last week ndakakidnipwa nemuzimba guys, akarepa umwe wedu. Saka hey, tava kuita zvisivho muno. Very sorry, shame, very sorry for you. Mazimba ari kuita drama. Mazimba ari kuita drama. Hanzi vakura sei vana vaYuve? Richatokura. Asati kumagrade, I'm not so sure. Kuti akumagrade ani, but akura. I think magrade 5. Grade 5, grade 4. Richi. Kuita kamikela akasati kakuenda kuchikoro. Kamusikana. Kakafana naye kakaripa nako. Akasati kakuenda kuchikoro. Hanzi koshamwari yake yakatiza nemari iri kupi. Ari pano aneni. Aneni ndiri kufamba naye. Ani aigara neshamwari 2. Ndinadzo panapa iyo kutiza nemari neumwe wacho vari pano. Atori panapa. Anga kutotyawo. Bhozi akatoudzwa kuti uda kurohwa. Zveuroti dai kuri kuti vakamubata vainovauraya vese. Dai tine mutumbi 2 izvozvi. Dai tine mutumbi 2. Asi Timothy haana kuuraya ega. Haana kuuraya ega, vakauraya vakawanda zvavo. Uri right Patience Lunga. Hanzi akambogara kuno kuMessina nemukadzi wake wekutanga ndaishanda naye ndizvozvo. Tine vamwe sisi vaigara muMessina ndo vaakatanga kugara navo. Aine mukadzi wake anonzi Mai Richi vachingoshanda vese kumakula something like that. Ndizvo chaizvo akagara muMessina zvekuti. Akazobva muMessina akauya muDurban akagara zvekuti. Ndobva azogara muJoburg. Ndobva achizogara muRustenburg munova imo maapararira. Uyo ari right, uyo ari kuti akambogara kuMessina anonzi Patience. Alright, anyway guys, hanzi unodya sei sadza? Haakana. Uyo ari kuti hanzi dai akangodzosa mari dai shota ari pano kunyeba. Emedhara is emedhara. Aitoti achisvitswa mari yacho onzi wanga wamboibirei, wanga wambotizirei nemari yangu. Saka hapana paaimutsveta kunyebero. Vaitoenda naye kunomudzidzisa chidzidzo zvezvavakaita izvi. Vaisamusiya because the way he was bossing around akasunganidza munhu ka. Aitoda kushowa kuti chero ndamuita zvandamuita vanhu vanozoziya ndini. Amen kuti anga agarwa necheko because aitova nedhimoni. Hanzi neshamwari yachona. Hanzi inini pandakatobva ndakatoenda kwandakaenda. Eimu yangu yanga istori yekutodzoka zveshuwa. But naingoziva nabhuru wangu tichasangana kumba. Handiti. So uyu bhuru ari kutotaura kutoti ndiri kufila guilty yekuti uyu akandiprotecta. Hanzvadzi yangu inini. Because hanzvadzi yangu aiziva kwavaigara. Aigona kangoenda ikoko munhu unobatwa ikoko. But akakuavoida. Ende vakamuona achitenderedzwa hanzi aingotaura kuti handimuzive. Hanzi aitongotaura kuti handisi kumuziva ine. Kureva bhururu wake. Hanzi aitongoti handisi kumuziva munhu wacho, tsvagai munhu wenyu mega. Uyo ototaura kuti uchataura zvako. Saka ava uyu wekuenda nemari ari kutotaura kuti nini I just feel kuti shota akafa achindiprotecta because dai ngoda kuti ndibatwe shota iziya pandowanikwa. Muri kuzvinzwisisa zvandiri kutaura. Saka haisi nhau yekuti uyu akatiza akasawanikwa
ndosaka uyo akaurawa. Kusatowanikwa kwake kunotoratidza kutoti aitofanirwa kufawo dai makanhonga mutumbi miri zvandiri kuudzai, because you can't see, like you are not able to understand the gruesomeness of this matter. This was a brutal murder, gruesome, first degree inotaurwa iyayo, ndo yatiri kutaura nezvayo. Saka dai akabata bhururu vaifa, nekuti vanhu ava vanga vakutoda zvemunhu, vavasatodi zvekuti mari, vava vakutoda zvemunhu zvekuti wambozviitirei, you understand? So wedu uyu nerudo kana kuti nelove kana chii akangoti ngavapedze neni, maybe brain dzaiti vachangondorovawo ndisiya ndonoudza uyu kuti wandikuwadzisa kana kuti chii hatizivi, because friend ari kutotaura point iri straight kuti tinogara tese, havasi vanhu vanosangana mutauni, vanhu vaitamba vese, vaigara vese pavaigara, paizikanwa newangu hanzvadzi, asi akadhisaidha kuti itai zvese zvamoda, ini handisi kukuendesai kune umwe wangu, muri kuzvinzwisisa? Saka the friend is very collaborative, even kupolisi akatonotaura kuti ndakatora 1000 remunhu raifanira kutenga pati, ndakamuvhara mari iyoyo, haasi kumbozviramba. Even polisi yakatongotaura kuti unoziva imhosva, akati ndoziva, unoziva kuti imhosva, but kana zviri izvozvo zviri kuita kuti ati akauraya munhu, zviri izvozvo zvinondisungisa, so let it be. Saka ndo mamiriro akaita nyaya yacho, because I know vanhu vange vachida zvavo closure kuti zvakafamba sei, zviri kubvepi, hando mamiriro enyaya yacho iwaya. Anyway, regai tiende tione kuti tadii zuva riri kuvira. Hadzi uya tikuone Mikaela nemafriends angu. You want to talk to them? Say hi, they can hear you. Hi. Mm. I'm fine. You are fine. What's your name? My name is Mikaela. Mikaela who? Mikaela Toma. Mikaela Ntuma. Where do you come from? I come from Chivu. Chivu Mdara nai. Dogo waibva baba Mikaela. Where is Baba Mikaela? Baba Mikaela is on work. He's on work. Yes. Say bye to my friends. Bye. Okay, change. Hanzi yaenda message runzi baba rechi. Alright, hanzi ndiri gogo Enifa baba rechi akaita nhama, handina zano, ndabaiwa nerakagomara, ndashandisa foni yapeshe. Alright, maita basa. Mbuya Enifa wondi, mbuya Enifa. Alright, iri bo guys, munobva kuChivu kusaidi kupe mulocation kuma-ai. Tinobva kuChivu kulocation kuma-ai. Anyway, thank you so much vagari vemuChivu vemuRustenburg nemafriends angu epasocial media. Ndinokutendai rudo rwenyu rwakanyanyisa, handizivi kuti ndinoita sei, but zvaizvozvi vangave vamwe vatisingawirirani, vanofungawo kuti titakamaka nayo tabatirana pamwe chete mukuchema. Ndinokutendai nekuda kwaizvozvo. Chikumbiro ndinoramba ndichidzokorora, rambai muchingosheya pikicha redu riya, rambai muchingochema, muchingoposta
pikicha redu remhondi yedu ngairaramire mumba kusvikira murufu. Akamuchengeta iyeye ngaasaende kana mutoireti because unotoonekwa nevauri kugara navo. Anyway, thank you so much. Have a beautiful day, guys. I feel for you. May the spirit, may strong praying come from Chivunarira. Alright, home girl. Ayo Mwari vanesu ndichakuudzai mafambiro atichaita nechitunha tichingoona kuti zvakamira sei, tichingodaro. Hanzi Sawira hana mhosva aingoziva kuti Sawira wangu tichasangana kumba. Vaizivana pakuwirirana kwavo, and shows kuti from the statements abhururu vavo vaive close. Vaitova close zvekuti tinaye parufu panapa, tinaye ende ndiye munhu aiziva akauraya chete, zvekutoti tata kutomutyira kuti akabatwa nevanhu ava isati asvika paari totadza kuziva munhu akauraya hanzvadzi yedu. Muri kuzvinzwisisa? So he was the only, these bhururu vaive two, one wacho was the only one akasangana nemunhu ndobva vapanana mari pakugadzirirana mota ndobva arova pasi. Mumwe wacho akati agadzira henyu inini handisi kuda, akangoti mwoyo wangu wakangoramba kutongoti ndimingire nemunhu iyeye, asi ameno mwoyo wangu wakangoti leave it. But iye akati leave it iyeye sezvo aive asiri aitsvakwa ndiye akaona uyo achiiswa mumota. So it is something chekuti chakatozotibatsira kuti titreke kuti munhu wedu aivepi, nekuti vakaona zvichiitwa vane ukama neakauraya, saka hapana pavaizvitaura. Hapana pavaitaura kuti munhu akazotorwa naningi, asi this one, the odd one out, akanga akamira zvake achiona vanhu vachiita zvavari kuita, ndiye akazotiudza kuti vakadai. But ivo vakomana brains avo vari kungoti chaiti mumwe wedu achadi achadzoka, maybe vakaneto vachamusiya ubva auya kuti totoseka nyaya. Havana kuziva that was the end of it. Okay, address ndataura, ndiri kuProtea Park Sibongile. Anyway guys, thank you so much. Tambotandara chirege tione kuti todii tichifambira nyaya dzacho nai.